changamira mwana akatadza zvokubvisa mimba kunyema kuti kubvisa mimba kunyema mwana akatadza zvichokwadi saka ndozvapera taise mukadzi mubedroom mangu mune 600 US yari tishande sitivake afuatika chendinangu akatora nomukadzi atinoda mukadzi munyowani wanai mungu mune 600 US mumba ndikuti tivake imberi papapera kana iye chandirwadza ndikuti mwana zvochokwadi akatadza saka ndeikonzeresa here kuti atore mukadzi yese mubedroom mangu after 2 days achinditengesa nedemwe nini akatadza saka mune $600 itori mumba amene tichirime baba $600 rimbe murume avichada anondishungudza anonditangaisa pamba nedemo mushure memazuva maviri anoisa mukadzi mubedroom mangu munhu zvipfeko zvavo pamubhedha angu ko akavhara waitwa here shamwari handanzi mai ako handichabuda unondishungurudza wanditanarisa nedemo asekuru munina vana uyai nanasekuru azvinzwa zvataurwa naadzimai vako akusoita chere nyangwa ndina kutarisa kuti mudzimai wangu akanatambudzishera kuti mudzimai wangu hauna problem naye wangu ete chananga amusore makurukuti yairikwa ndikuti madzimai yangu anifundo ndinifundo zvese vanondoita zvakanaka asi paita mwana pakati penyu mwana uyu ndiya ari kuita musikana kufa takambopinda mudare rino apa zvakaitika zvokuti pane musi wesandi mwana uyu akamanikidzira kuti ndoda kuenda chikoro iye asingaendi kuchikoro akutara inini kwatasangana mwana kuti musikana ndive ndifonera maticha ako kuti uri kuendere kuchikoro mwana akanetseka kudai kuti aone zita renyu ndopandakazobvuta foni pandaona pakanzisema pamasina zita renyu pandatanga kuverenga mameseji airatidza kuti ane mimba dzaakabvisa airatidza kuti akatomboenda kubhindura ipapo akatori pajeni yekuratidza kuti akuenda kushamva yato kubhindura ndichiverenga mameseji aya ndopandada kubvuta foni ye ndichida kuenda naye pandaida kuenda kwedu kusaibweti kwaimaino saka mwana waye akabva atobata hembe yangu zvakati foni yangu haende neba ndati ndodzoka futomapurisa zvakakwatsikana ndanamudzorera mwana waye akabva aenda jeni yake anomira pamari everyday achiuraenda kuchikoro $2.50 mabwana $2 mabwana madhora everyday tombamana right mwana wewe aenda ndakadzoka ini vandataura kuna madzimai ndimakanzi mapurisa ini ana chikoro vakataura kuti ini ndimunoona asi mwana pandaenda ini ndamukumbira foni yake parodi chuvi ndipo nhamba dzomatichano ndifonere ngosati ndifonere sewa pamotichanudzara mwana wewe akaedzera ndichitaura madzimai aya akandituka uri mugaro unopenga stereka watanga kudisturba mwana wangu panapa ichichi mwana waye akanga adzoka pandakazovaudza ndakatomira kuti adzoke pandatomutumira huku mwana pandina kutenga kwa mapetrosi apa atopedza kuti akamubika chishiwa nokuda vandazoti amadzimai pane mameseji andaona mufoni madii kutora foni yemwana mutaisa amai ava vakandituka vakandidzura kundituka kusvikira ndakuchema kudare mimi ndakazotaura zvakanaka ndikati inini tati patifoni dzamaodzione angakubvira ndagona kushandisa tsero asi kana kefasi wandoziva inini anotarisa mafoni kana mabhekapa ndowanda kwenu ndokuva mufana wangu uyo anga aripo vakabatsirana kundituka iye mufana wangu ari apana kutrema kuti murimba mupenga mazosiyire foni ndikati mwana unaenda akamushungurudza usiku yewo kujeni
zvese izvo zvaana kuzvitambira mufana zvokuti ndakapuwa ndakatanga kuchema nyarakazoiti kama ende kutaura kuti uyu takaenda isusu tikida kuenda nona kefa tasakana na bros babva abata foni zvakanzi kune chimwe chiapps chakanzi lenimo chichiso chaiswa mafingerprints maviri abva atotinakidza kuti apa ndopato zvinhu otherwise zvadzodiridzwa chichi asi ndikaiti kutarisira kumavideos patakakuenda isusu painetsa ndakaenda inini vandati chuvisa ningirikini yako isai ningirikini yako abva yako takawana pamwe pano 121 pamwe panga pano 70 pamwe pano 8 pamwe pano 9 pamwe pacho pano 2 topatatanga kunzwa ese maaudio uningina anotera tiri pabridge nomukoma namo topatatanga kunzwa kuti mukoma murume uyo aitaura ipapo abva atanga kutaura kuti bvisa mimba munzwa atanga kutaura kuti pregnant test 1 mimba yabva yabviswa pregnant test 2 mimba yabva yabviswa zvese zvo tichizvinzwa nomufana tikati mufana ndiko zvinhu zvanachita zvechiti amai vamufana kutaza zvinhu handeikumba fuka takaenda kumba isusu asvika kumba ndatanga kuningira iwe tinya foni chichi ningira apa atanga kutinya foni atinya foni apa apedza amai acho wese wabvangwa maaudios yese chichi zvese papedza izvozvo amai vakatendeuka kune mwana ndikuwanyekura mudzimai wangu katendeuka kune mwana vanzi chuviko zvino ndakaenda kumba kwedu inini achatso ndikati aiwa menji hatisi kutazvo kuti imimi nenda kumba kwedu imimi zvomaitani izvokutaura kuti imimi nomunina mudhinyo masara kuti mumbokanisira mwana muchiita sei imimi as long amachimaita kuti kumberi muchiitisa kuti mwana aende kuchikoro muchimakansering chaicha imimi chikugara naye pasi ndakukupai 2 days ndisanenda kuta chikoro iye chikoro munhu akashata zisingaite toda kumutaura ari muno haana kansering yaita nokuti pakazobuda mimba padzakabviswa zvese achiita se asi foni akanga apa kuti ndovanoona foni saka imimi iraki randakatoita but iraki ika randivengesa naadzimai vangu saka shoko rangu raikutitaura pana mandokutaura kuti ari madzimai handina problem nawo ndakatakura mwana inini mushure mekunge ava ndavo pa 2 days ava mai vakabva pretenda kuita kuti ngavari kuuya kuno kuchipatara nemwana musofuraini ndobva vatakurana namai wabva waenda kudhamu mwana akadzoka kumba kumanheri yemusofuraini kusvika mwana avaita unengakakuda kubika bika vatoita kakuignora kubika kai vanada bhibi bika pamwe anoita mwana nokuita musikana vatopinda mugumeza anokugeza vapinda mugumeza varara ndovanda kubuda inini kumba kana mutasa mwanatofrat atorapanapo mwana eleva anorara anokwira pasi akandinyara ndokumati ndakanyara foni yakabva yaring yadaiwa so akadaira ari mugumbezi asingazongotonitoni halo ayo vanhu vachiva kusvinura tozotaura rerekera nyaya yako kuna adzimai vako ndinongotsanangura padikidi pandoda kutsanangura zvandikazoitawo inini ndizvosvika pakuzovadzingidza pandakaita ini ndowaudza pachena bhosi kuti nditsohamatsakudzepecho shoko rakazoitika ndinokutaura kuti usiku matokoro ndakanzwa achifona so achitaura lolo chichi zvitaura chichi mandati alright ndakagogodza inini pakapedza kutaura kokoko bifrado pamapetuti mabirishe vafrado bibito novandaenda kuva musikana ndovati musikana toni foni yako musikana vangotaka kutsamutsa ndakaanda kuzokuruva manje kuda kumukuruva uzoendesa mapurisa atidii kana ndaishatirwa tsere wakatamisa mari yangu yakawanda ende kutambura kwese tikutambura pamusoro pako chazopedzera ndakukuwadzana kutema mideni musikana akaenzaona kuti mundara ashatirwa abva ndipafoni ndovana kutinya kumamisa vandati ndovandati isa pin number dzako akaisa pin number dzako ndopakatanga kusungirirwa amaya wandozvinazvo wandirengera amaya vakasungirwa nemwana murume uyo akatanga kufonera mwana musikana wakazoitwa sei zvakanzi nemusikana ina ndakubvira ndarowa right ko baba vakati kudii enda kuchikoro ko zvii zvimwe zvakazoitika baba vakasiyira ngirikini vakandisiyira inini mumaoko maamai nababa mnini asi hapana zvandakaitwa right asi amai vakazondikomunikedza vachidongogodzera kuti ukaregere kudhirita zvese ndakamboudza kuti iwe udhirita zvinhu zvese ndopandakazoti chikaveonizi ndopandakafonera munini andigara naye pamwe chete anogara kumakwana ngiri muchini yakunu ndabata mameseji foni komana yakasvika kuma 2 o'clock dzeusiku ndatoona mameseji apapere atita iwe mwana weko ndiya nekuvaisiya atitinganisa pano handituma ambuya vake kana amai vake vachiziva ambuya vake chaivo chaivo havangatadzi kuziva kuno murume uyu ari kutitinganisa bzimbo murume ngaapechi mukadzi wake kana vachida kuti aite private ari teacher kana kuti ari chii
anoendesa mwana womuendesa kunomurendera kwachakonda kana kuti kupi as long azopedza chikoro asi azotora mwana una pakabviswa mimba una akatumira sini yake zvese zvepachena akamutumira sini aini ndatumira ari kutaura musikana ataura pafoni atotumira ese chingwa mai wanga saka tikutaura kuti ini ndakatakura mwana wangu neusiku ini ndakasvika inini kumba kwangu yabangu 4:30 mandatogogodza ambuya wakabuda avanakanamubata rafu ndikuwanyembera nyambo zvawamuwanza zvimwe namajufu wakuenda kuka ambuya wakatosumuka vatopinamba vatatutaura vatati amaitoa chokwadi handisvika kutaura zvakawanda pamusoro pomwana wangu inini asi ini ndoda kuti mubatsire pamwana wangu inini nekuti amai ake naitogona kuramba tichipesana pati uyu ndiye munhu ari kutipesana saka ngatimubvise timisechi murume wake ndopatatoti munin'ina verenga zvokutaura vaverenga tatati amai ini mamaijufu ndofunga pamakavhanawo pachakona wachizosvika vachirara kuno kana kuti tisaona usiku asi vakakutaura chaizvo zvavakakutaura izvozvika ndozvikuita mwana saka mwana ngaaende kumurume wake saka avo vari kuzosanangisa kuti wazodzinzwa demo ndofunga ndakaenda muchazvi tina zvavo umufana akasara ndakamuti wewe sara uchitaura namajufu chiona kuti mwana asinda kutaura pedemo akopedza kawanda saka avo vakazodzoka kanja mumwana avasisira ambuya vangu vandasira mwana ndasira inini ambuya vangu mwana kuti vaendese kumurume wavo ava vanouya nomunin'ina wangu ini ndakatosvika pamba ndofunga ndakatosvika pamba inini kuzuva ranga rakutoteka kunyuronyuka ndakatoenda zvangu baba unomwawa wangu chichi ndakanzwa ini machibva ndachitaka kutanga kutaura pamba ndikusvika pamba ndikutoona musikana uya aripo ava majufu atoripo uyu atoripo ari kutodya sadza munyama zvatabika ini mwana wangu oakandibatsa kutoona ini ndakatambisa mapesa pandichita sei anachikova chimbondiondesa nhamo chindiita zvese zvaindiita mwana chimbondipomera nhamo kuti anina mukumazama achita sei but zvese izvozvo ndakabuda saka zvikuratidza kuti inini anamai avo ini ndinoromberawo zveshuwa ina ndinokwanzaa ndakaudzwa kuti pamagarapa mwana ngaadzokere pambuya vake iwo vambe takachirindini ndatopinda mumwana ndotutura demo ndovatatoamhanyisa nedemo ndakambaka mufana endichitaura ndakamutema ndakamutema hama yangu iyo ava ndaitwa kutema futi nokuti wanyanya kundionesa nhamo ende ndine nguva yakaona nhamo yakakura bcause kumapurisa ndaona nhamo kwese taona nhamo ende zita rangu rakashata ndindangu wapa kutaura kwako waisa mupurisa wenyusu woti nenyaya yako yokumba kwako apinda pasi right mupurisa uyu handiti kumunyepera ndiye munhu wandaitotrusta chikove mwana wanga akapinda kunonzi fawo ye takamboya ndakashungurudzwa kumapurisa uchisha nachikove takatogara kaofisi kake achitaura kuti ainini mwana chapota ndichienda kuchikoro chiongora chiona mafambire yake ndakatomupa zvese ndakatiiwo chikoro kana ukada mari kana ifoni mundifonera kuda kufoni uchita sei but pota uchitorawo foni iwe yemwana uchimutarisa wasi since ini kuti tirambe chibata foni yake mwana wazviite tinondikumbira kuti dareni rinipatsira kuti chikoro pano here pakagobatawo kana foni yemwana kusvika zuva ranhasi iri ratapinda munombero kutaura kuti ini ndakazobata kubhabviswa mambiri nezvizvo zvakaitika bcause chikoro ndiye ngaagaite mwana zvakanaka nokuti ndiwatekengatasare mutemo wedu isusu chikova changomutora mudare nderekuti ave nekusoma musisita so baba vari kuexpressa vachisashungumudzi zvavo kutaura nokukoti vari kupenga shungu dzedzavabata mwana ari kuti aendewo saka chikova ane rimwe jutira asina kuti asi ndakatrasta munhu kuti anditi zvinhu zvaanokunze kuti anoita akasachiita ndinomubhema ndizvozvo saka chikove nemhosva ababa ukaona kuti asei unobata kune mwana toona kuti zvikuitika sei ijutira rachikove nedare rine rachengetedza mwana iyo blame yetu itora sedare kuti makatrasta kunani rachikove but zvinge nyaya yekuti tusumudza dengo taingofanwa kuexpressa mafeelings edu ine natural way izvi zvawanditi hazvinoita sei unamusha ukatora dengo ukamusova so iyoyo murume zvinoda kuti uchengetedze munhu kusumudza tisi tine hasha zvinodhipenda tichisumudza ipandaa kubatsira mukadzi kava kwamudzwa ndinokuda
iwo kwambobatande mangopona pani kakotsira soni ngokwavhura wani ukuona kuti akotsira mugotademwa unangasi saka izvozvo tosoka kuona mukadzi uya kuti handichara wozi asitambokona kuti paine zvinhu zvakutanga kumuka zvavo kuitika yemunhu wako kuti muzondai mukukurira hautyeri saka adzimai avo zvakutaura zvinhu ziwakuvogara chemukadzi wakuti aiwa mukadzi ishe mwana mataura nezvayo chadhira nayo mudare muno chaisiya nechikoro natoshipa uyezve azvokutanyei kupisana kuti achiri mwana wedu kana tailevel ijutira mambo kuti apedze chikoro anomakomana medu saka tinongoisira vakomana iva vakozvasisita kuti vakurire nayo mukadzi wakonobuda here mwana akadzimudza kumurume mabhayonozi danikuramba achidzoka kuti ijutire mubereki yaticha neanyone mucommunity community ari painfluential position kuti achengetedze mwana village head naheadmaster ndizvozvo nemubereki wadzinga munhu saka kana watodzinga munhu kwatiro watone moto wekurodza mwana nguva yakaisira kwana hausi kuita nokuda kwemwana kuti iwo ndowakuta kuda kwako andizvozvo saka watone moto kanida kuti pakomagadzirisa mwana haasi kumurumira ndakubvunza iwo ndakunzorarisa kuti ndiri kukuridza wayo iwo wakungwadara but hazvinoda kuti patakupa mukana uchitaura zvinomureva kuti urikudzoka munyaya iwe waijutira ako kuchengetedza mwana wako ito right kuchengetedza mwana wako amanisa kunorodza watone mhosva saka ito right zvakuti pakudoka kozora mangwana uridza mwana wako wamutora apamba ane mutemo yababa naamai zvaane 19 to 20 years mbava munhu arikuenda kuchikoro akuenda asi kuchikoro asika ari 19 to 20 years saka uchamudeaiyo chini chokora nanchono nanchono nondobva kuchitomaaatera abuse kuti aida bedroom 19 years atitanga kuenda mutaura and I'm just telling you, I'm a person and I message you. In Rungo Town, I'm put to the man. Urambana, I mean that in my what's Urambana. I know what I want. Yeah, Pataura. What's Urambana? Never worry, my man. What one? Rumoin, Jim Rumoin. Never know. 5 for life, 1. Oh, so I knew him of bringing those what I gave by. I'm a Rumoin. Davi ndipanda nditari mukomvu mene nditaura. Ndakubvunza mubvunzo. Amchada. Asi ndakuwana shamwari yamunofambidzana nayo. Aiwa, shuri yangu iri titori pamwe chete titoriritsa vana vedu. Ndakupinda mubvunzo wako. Ndati ati muri mamuchada. Ini ndati aiwa zvigoni. Kasi angobvunzawo samambo wenyu. Kuti pamavava nemakore amunawo. Zvanga mati muri mamuchada mamudananoita sei? Ndakunda kuzvishanda zvomumaoko yangu. Muri muchibvisa mafeelings, mouraya mafeelings. Ekuda murume. Anopera nebasa. Aita sei? Anopera nebasa. Murume munomuda. Apa ndichamuda. Apa ndichamuda nechikodzero ndozvakati tichitaurawo chakati. Taura here. Matsvaga mambo hapana mukadzi anoda kuti mumukadzi alale pabhedha pake saka zvikudzo inodzidzisisa kasi magumbuka kasi murume momuda andichamuda murume handatotombomuda nditaure ndirudu ndekitaura
vana vedu kangani 5 vakati kuti tizochengeta zvimwe munhu zvose zvinonetsa ndobva changamire vati aiwa kamwana azviite kuti usiye chimushowamuikondiuabana chiemo anditi ana kuwa mhuzo dzake muchiziwenzechamiri dzanga achipuwa apuwa ngani kana mama vateerera ngasikakunganyisa apuwa dzeke 3 na 4 mwadzakapuwa changamire dzedze mazuva dzarapanwa sei dzarapanwa asi asadzapuwa mutongo wadzene iyozo apaita apisero aiwa hapana saka vachitaura changamire kuti aiwa kamai kana tavaya kudari mauya kuti muzoziva kuti chii chikonzero chakaita kuti zvinhu zvidii nyangana handiti iye ndobva anye bari pamizoti zviringwa vati tuzurwa pamizirawo handiti kuti mwana akabvisa mimba chichi handizvo akati dai ndakamuna mubata murume inongo inanga kutema imese necho ndakagumbuka kuti nyama yangu yandabika ndabva kupfawa imautodyira marungu angu ndamwana handizvo ndobva abva apuwa mhoso dzake nani aya mosha kuti asadzoka mirati taure zvekuti mwana adzoke mwana wamuturisana ari pakati iwonomurume wavo ndanza kuti ari kuchikoro ari kuita zvokuri form 6 saka bona kuti mudimure form 6 iyoyo aiwa iwo ndavakatomudimura bhoza vakapisana mabhuku ake 4 ndozvavakaita nenguva vakatopisa zvese zvinhu zvese ndakapisa vakatopisira zvese anesana nemwana wake akabvisa hembe akasana apinda peti chokwadi zvandinokuudza izvi ari kuona tikutuma nyaya yasingesingazivi akasana akabata peti nedengu kana chitimuyembera ngaataura mari ndikudzwisisa hangu kana munhu achitaita nyaya kana maineita nyaya asiteererai kuti munhu uyu akunaita nyaya momara isai munhu levhoi dzakavakadhapo asati munhu watikutoona kumaunzwisisa nyaya iripo ndekudzwisisana katiita nyaya idzi ndazvinzwamai asatidzokerai zvakwanisika hembe mune zvipfeko zvangu mubhedhi kutora mukadzi kumisamba sei asina kuti murume muurayi aurayi mune zvipfeko zvangu kusadi respecta kuda akatora kicheni iripo bhani riripo akatadza kuvaka imba akati nina ndivake newe pane munhu achavi akanaye kutorera mudzimai amutadza ndotadza ndotadza saka kuti kana maya kudai matimuite sei tiananisa nani nachangamira avaise mimi mutaure zvakuda kuda kuti itonge pachamaoita kana manzwa muri munhu anonzwisisa munyika pakushandita kokutanga kakakanzwaka ati uyu ake vachataura nemi kokuita izvo anoziva kuti murango wachapuwa kuripepa ari kwamurango yake nokuisa pamubhedha mukadzi wauya naye chii ichocho maizaa anotonga achinzi chii mazviziva sei tanga madzokera murume mukudai haina ichamuda saka unoziva zvazingane muwesta mari kwamune muchitaura tinema mukutoziva kuti murume hamuchamuda saka mauya sei muchiti maanoda uya naniswa namambobusha mambobusha wacho amaya mudarira mambobusha varume vese vamunoona kugarapa hapana kana anejini but vakutoda kutirai kuvaka imba yenyu uyo mhosva dzake aziobvapuwa mutongo wani mohamabhadharwa mukutedzerwa kwamakaita se mohamachiposhi 2 atatu aiwa tichaita se arwiri pamusoro ishe ikumbiro regerero pamunhu uyu mukwasha wangu handii funga ndanozvokuma 34 years ndiri mwana mudiki kwaari stereke handitika but ini ndaedza kuumbidzawo musha wake handitika funga pamba pake ndaisvika so pane magutsa so andanzi muchashingirira chigobera musha wake omukwasha wangu
achiyakumbo ndichimudzora ini ndikabandineza kumuonesa kana nyange muno mndakakuemukana andidi munhu uzosenda kupira mukana kuti dai munhu enda munyimango yakutsvaka handitiakuumba ini ya dongo yedu yatine mambo kana mukana munhu yakumba kutaura murume chaukurambirwa iwewe yaBC ndonyaya iri una ABC isi yake ndeyaBC ndakubatseni wakainvesta mari yako pamunhu nhasi mari yako wafungidzira kuti ndaisa pamunhu iye ndiyo iye wakuisa inoita kuti ukanonoka kufunda kuzi mari yako unausa kubhengi ukaisa pamunhu kuzi mwana kuzomuona achita form 6 asi zvinhu zvekutamba nazvo pane zvakwaita waizviita amai iwe vakatadza kuona zviriko kuti uri kuita zvakanaka zvokubatsira pese murivaviri pamwana atachengeta iwe pamwana atachengeta amai vakatadzawo kuzviona vati kungoti inini iwewe sababa usabvumire mweya utsvina otema madzimai mweya utsvina wangawapinda usautendere usaupembedze wezi ukapembedza iwe mweya unofira mjeri wagoneka saka iwewe unofanira kuti unoteta adzimai vako asi ulindi wakatadzira nokutadza kuronga nyaya dzangu nyaya ukatadza kudzibata zvakanaka dzinobvumadza kugona kwako iwewe uraiti hwako unobvuma husaoneke vanhu havari romwa kuti kana varegerera mwana achiita zvaaita iwe uchipipirira kuburisa mari kuti mwana iye azoita ramangwana rakanaka tikuzviona kuti zvakanaka but vanhu vavasiyedza navo havasiriyo vakusiyedza nevanhu vasina focus muupenyu uvanhama zvevana unopuwa mhosva nevanhama dzausina iwewe iwauna mhosva wanga uchipipira mwana nekuchikoro ukuona vese inozvinasi zvemamboto akaendeswa kuchikoro dai vasinanda kuchikoro aita mambo aitaurei pamberi kuti wako iwewe wakashingire kuti mwana wako aende kuchikoro ava vadida kwanga vasingazvioni kuti chauri kumboda chaichacho chii vanhu kuti iwewe vanhu ivavo vagona kuvarasa nekuti vanhu hamungaiti pfungwa dzicheni ukaugare navo iwo vakupa enozvi wakunzi wakataka minye kuzovatarire mukuita seikozi ungazokutaura nomwene wangu inini ndakakitanda 27 years man ndava kubasa ndakataura na 8 vasikana 4 vakomana 4 first born yazvakashaya atobva kuuniversity angariticha second born afa mukomana ano tiketi yekuenda kumhiri robasa ndobva ndasara nemana 6 ndataura saka ndandabvunza amai yangu kuti manora achikuenda kuchikoro here mukatarisa vanhu vakagara panhamba vese ava vachadza kuti tikapfeka here hatina kuchitenga ndedze vana vatikaendesa kuchikoro anoziva kuti baba naamai vakandichengeta saka nhasi ndikutengera baba ichi nhasi ndikutengera amai ichi saka iwewe dai mwana uyo anga apedza chikoro malamana nomukadzi uyu mwana unoenda kunama ndovanozoita kwanovereka iwo anganokutengera hembe nochai but zvimwe zvizhinji andizingachiitira amai ndikususikana ndakamapepa kupisa here akaziza kuti mwana andizapadzita apa maregistrationji vakaramba kumbandira maextra rese kuti ihure one mwana zvichokwadi apa mwana ari A-level chokwadi apa mwana akaenda kunyota saka mwari tomurasa here tomurasa mwana akaenda kumapena here mwana gachingochingudzotseredza zvochokwadi mhosva inopuhwa hama yandirambe mwana anotadza asi mhosva inopuhwa hama yandirambe zvangu ini mhosva ndinobvuma
ndakatenga maheadphone ndakabhadhira maextra rese neform 5 yake neform 5 third term third term nefirst term yaform 6 ndini maheadphone akapiswa yayo aikosta 50 US ndakamatenga ndakatanga kufidha mabrera yangu ndichitaka kubhadhira maextra rese yake ndichimubhadhira ndichimupa mali ndichimupa mali chichitaki ndichiwanewo chakandaka mangwana apedza form 4 yake saka nawo mwana wako murume bada achaenda kuchikoro uri kunzwatsika zvotondirwadza saka ndisati twakwedza kumbaimbai mwana wenyu chimutera kuti adzokere kuchikoro mwana wenyu akasi mukemfedhe ari mukemfedhe saka ndikuite ndokusungisa mesi chingobva panamda kusungisa saka isazozendei wodzokera kumba ungandoona mwana aripo kana kuti kutokuvhurira idhoketi izvozvo mwana wenyu ari mukemfedhe anonzani tatora vana vanesitudenz vanogona vadzeka kuchikoro ota mwana ekuisa muru vakadzungaira singaamai mzungu watodama kwasazari dzungu dzakanaka ukazokanda inochitekaora unomedza here unosvipa saka ndozvandakakuitaiwo mangofanana nemunhu akudza dei hamuna kusiyana nekuti ngatichikumbai mudzokere kumba munogara zvakanaka totora mwana opedza chikoro ari muhwaro yakanaka muna amai nababa vana vanoita musikanzwa yesi tovarambe ngaadzoke mwana unoti udioni nemi wozokera chikove nani ndiwanamaipa kana kutumai basa itezvana kutumai endai munotsvaka mwana adzoke kuchikoro aende munoona bhanda edhemasta kuti mwana azika adzoke kuchikoro adhara chikumbira urege mukadzi isamusoro parutizo wakaita izvo zvarudzinosisi oteererai bhaibheri rinobva rati kana pane asina umbira atadza ngaasumuke ndataura kuti tati mudare kana pane asina umbira atadza ngaasumuke sumukai tovatazi tinoregerwa pese pautadzira mwake mwari nokumbira regerwa mwari andasei who are you to judge ndozobva zvataura bhaibheri who are you to judge inini handi ndinoda kutonga newisdom dzamwari who are you to judge yaenda zvinzikisa pana abuse banga panonha kuboda banga rakatoti mara pachangamira tinouraiwa amai kunzwai mune makore mangani murumereji kwakwakutochiika foto ndine 20 years muri mereji yete ndingorohwa ndichishingiswa ndidzoke ndingovana ndakakupirwa maporiti amayaangatiaizvavarikuda ndiri musandimari amai angatiaite zvavarikuda kasi ndoti mwana uyu changamire musati mapa judgment hatigone kuvaitira zvavari kuda nhasi nokuti pane zviri standing chekutanga mhepo dzinovhuvhuta amai ndinoti mugasire kuti mhepo dzinovhuvhuta mwana wenyu ari kutanga kunyora first week yaoktober mhepo ndati mhepo dzinoita sei sai makotsi mhepo dzinoita sei dzinovhuvhuta kusada chinhu chakaita sei chakanaka chechipiri vabereki vese muri munoti mudzidze zviri normal ini ndiri murairidzi zviri normal kuti mwana kana ane 17 years anoita boyfriend very normal man it becomes abnormal kana paita jongwe mututi mandinzwisisa zvakanaka kuti mukomana anode musikana ari muform 5 anodanana nomukomana vakati muform 6 very normal pakurarama kwevanhu nokuti ndokugadzira kwavanoita chii hwaro hweramangwana rani ravo vakaenda kumayunivhesiti kwavanodanana vari muzvikoro imomo ndinotangira grade 7 kunyorerana totsamba iravhu
Very normal. Izvozvo naika. Kana ivava ndimatorana vaita. Thank you. Saka. Baba vane mhosva dzavo dzavapiwa. Vachangamire dzavagashira. Dzekuti vakadzidze unwani. Hakuna I love you. Yakabhirudzwa naye kill you nedemo. Mukuzvibata paita zvinhu zviviri zvarwisana. Kugarisana kwamai muchiita I love. But baba vako yakabata I kill you. Ndio inoda kuti izwa nani? Namai. Tachikumbirawo amai. Kudai mambopa changamire mukana. Kana muchizodzoka tozoda kunzwa kuti mwana akaenda kuchikoro here. Zvakati zvaitwa here. Asi mimi manje takavhara nyaya iyi nhasi. Tichabvunza mubvunzo yezvataurwa nachangamire. Tinomushaya. Dai mambopawo changamire mukana. Baba, matendera yakati. Aiwa kana nini sati zvarongo nishauri zvafambose futi baba utara. Za mutendera mwana atore murume. Inini nganozvida hangu. But muri nyara. Amai. Comrade. Amsikana. Pane zvawakaita. Akutonyengerera. Iwe ndiwazvida. Kuti uchiita kuti unyengerere munhu kuti wakashandisa chinhu chakaipa chinhu chikisa chokuti ainge akuteta but tiri kuti iye zvinozvi amusikana adzokera futi pamusikana paipai iyo ndiwakutonyengeredza munhu tese taure tikadii but tiri kuti iwewe muri vaviri iwe ndiwakutonyengeredza zvakasimba uchimugonera kuti aiwa uchimupomodza maronda nokuti ndiwe chete unokwanisa kumupomodza maronda haana mabasa. Isu tingataure tichienda kumba kwedu wese. Isusu tikuenda kumba kumadzimai edu. Iwewe enda unonyengeredza munhu. Nedzimwe nzira dzinoita kuti iwe akunzwe kuti ukuti kudii. Ipapo wachibvara dada kuti tukiri nayo shamwari ndinokutadzira kwakwaita mukadzi wako kufunga kuti tareruke munhu unga muitire chitumboona kuti uri baba here ari kuda kuva achakanonga ndomokweni Wapinza mukadzi dzimba kangani? Mukadzi alatwa kuenda kupinza asikana kuda kutitsana kuipa Wakwamukani wanonyangadza nyaya yako ngainakiswa nevapiri. Saka ndakakupamukanewo tiripo kuti amai vakude kupa kuti dzakawanda. Amai munodeka. Chokutanga kana vezvinyo ngandivakire bhosika yangu bhedha ngaatore magumbeze ngaatore hembe ndikaenda kopisa 2 ngawe ine 600 US yangu tonyatsaona kuti jemari yeye yatakashanda yedio iri apa kana pane yakashanda anofanira kutsanangura bhosi mari ikandirwadza ndakashanda kuita 2 hectares handinakashanda kama ngawe ndaitaura makadzikama ashadzei tisi tina hasha saka ngandivakire bhosika yangu onza 600 paground yatakashanda kasivana achidaro chivana achidaro timana unobatirwa chii ndamborando nochindoradzimai ndakutetai tokatotana udzo izvi zvimanoita nemari mumaudzo uisika urongwa hwenyu nemhuri nababa atitaure toda kuziva munhu saka mavanondarira mama takufosa murume wekuti akubatire huku yamuri kuda chii chikuenda pamberi pale pamata uchakuda muchakuda isapise heri atimubatirwa urikudei vamangotanga kuda kupedzana naye apata uramba madzimai dzidzai chinhu chapanomnasikata kana wapuwa mukana ushandisi nokutuma watenga mudziyo waunoona kuti ndakaita sei ndowangu anoona dzadze kwebva yabuda yazudza maoko yabuda usazoomesera izvo so ukaramba murume wako ukaramba murume unondasi wamunoonesa naama yako
saka ndipe pfungwa dzakanaka uri kudei kuti amubhatari seredzero unotsenda kuziva kuti ngaanze 300 dollars atibatire muri kuda budzi here, muri kuda huku here, muri kuda mombe here? mombe munobaziza mombe ndotenga chama padziviridza china dzedzo avayatorwa tora inonyanga wakayoshama cheta mkazi wangu munoti machirumba wenyu mune mombe ngani mombe mbiri sakukena mwakuzi kuti suere pakati wako tiangotatazo ngandosvika kusuma noendesa sakukena pampacho kwakuta zvinhu zvakanaka inoenda ino ukuona urande mwoyo auzokurande ndemwe kuti nini wachakuti anzi mombe ngaiende nhasi chaiyo asi nini handiti nhasi chaiyo ndotendisa mangwana amai makuzoda kumba asi tipa zvandautaura amai mukuona vanhu vese vakubhotana nemi munhu send up yourself but usazonyanga wakuedzitereke ndinochamangwana ndinogona kuiwana mombe yandopuwa mombe yandizi ndichingosvika kumba chigara 2-3 days ndakuitukirwa ndochakaenda kumapurisa ndakaita katatu vaita kumba abhanzi nanatezo vachibata huku vakatiswa huku bosi mombe achakaenda ndinotomisa kosha saka kukana iwe shama ndoda kuti uendese mbudzi nadzo mbudzi unazo ndoda kuti uendese mangwana makuseni andizvo mangwana makuseni unongowadziwana endesa mbudzi mangwana kakudoko waita wane mbudzi azvinzi wamai mukuwa mbudzi nadzo nokuti mombe dzacho ndizenyu ndizenyu zvichata sakuri mafunde chinjenyi rega yatsvage mbudzi inayotosaina mbudzi apa nato ndinofanira kuti munhu azvionere kuti tinomboita trai matara asi kumazama kubatadza ugamaitombomonjera aiwa ina muchandida zvekubata handina kuona dambudziko wamusaka ana amai dzidzai chimwe chinhu imimei amai unogara naatete konyarara iwe unogara naatete murume uyu ndokutanga iwe endai kumba kwenyu amai munozogara muswafa endai munogara murume wenyu mogadzirisana mbudzi dziri zvikuuya teererai zvandiri kutaura imini munodzoka kuno andesini mane boyfriend was maitira muitana isu magombedzano kusvika hanzvadzi yabuda ina atikumanikizai asi murumoimuona zvaanoita kana ime musingade imobvai muno makanaka kumba kwenyu kana kwamukabayiwa munozongozoka musafaiko kuchovha mumba futisherezi ndoda kuti munogadzira pfungwa dzenyu dzigadzikana mazvinzwisa kasi kana muda murume wenyu kudai panapa musingapopotedzani musingatukani munoenda mbudzi dzenyu zvinyambotsvuki kumba kwenyu vamunoona pese mukuona vakazvarwa kabarika kasi makatunidza zvamuri kuita zvamuri kutunidza murume wenyu ndaiti
unonyangadza vana vabasa vanosafa because nehasha idzi maongoti tsokotsoko vana vanosafa because of hasha zvimwe zvinhu zvikontrolei Batsirana.